Preview. Amsoro, Alababa, Namai, Sakao Nande Panamulo Zarubu, Wona Kushaka, Alababa Mzorigana Mai, Damoti Bada, Nana Mai, Utauni, Tamisque will teach the Ruge, Wona Zurugite Murumo, Azuguna, Chenda Kumutaurira, Gete Kuti, Wavo, Munumuno wacho ndio nebasa rese. Ndio tinondotera ndio nemhatso irupfurirwa iyo. Mwaita anyibata reke. Tawa nirwenyasha oh tawa nirwenyasha tawa nirwenyasha oh tawa nirwenyasha. Ndazwa ndiri kumagadheni ino kuti Jeni akuchina. Ndazwa kubatikana kuti maiwe ino Jeni nemasimbira akanga akaita aya. Hino murume wake uchasara wachidini. Zviro zvandibata nditobve kugadheni ndichirumba. Chazondirwadza ngechekuti Jeni une mari yangu. Munoziva kuti Jeni wakatize pamba panapa imba iyi yachakanaka iri kupfurirwa iyi. Wane 3 years. Saka pa 100 US yangu iri kubereka yezviro yako 500. Ngaticheme tichiziva kuti maivha yari kude mari yawo. Saka ndanangoti kana kubhengi kuna anozi maparetera wana baba handizve. Maparetera ekuti bhengi munhu unobatawo chibatiso. Kugadheni ndine gadheni ndiri kurimawo forya baba wauya wachidini achibatsirawo forya ndine minda iri do rimwe kumbai. Pamusoro che. Maivai. Waya uchake murumere panapa. Chikwereti chinodozwe parangonga munhu afa. Chikwereti rudzicho. Ndiri kutorwadziwa kuti Jeni wafa. Uri kurwadziwa chinotora saka wauya kutora murume. Murume wapiwa ndiri kuda kutora. Ndataura kuti ndine forya ndiri kurima pamusoro iyi ndandipoti ndotore murume. Hauzi kuzwa zvitarwa uzi ndini ndasare pana ini. Ndizvo anwe. Hauzi kuzwa ba. Baba yandagara ndaya usade kundoramba indokontradicta nenini baiwe uruzizwe pamusoro. Imbori mari iko tukupei mari yacho. Maita hii. Mari yanga iri mari yenhaka pamusoro. Pamusoro imari yenhaka yandakasirwa natete mbuya angu inini akanga andisire mari yenhaka. Ichiri mari. Iwewe usanditsvaka ba. Usanditsvaka. Mirati. Iwo bamukuru. Maini. Ndichaabhadhara. Abvunzei kuti ari kuda here anayo here mari yacho. Bamukuru. Muri kuti iko ngenyaya iri panapa. Ndati muri kuti ari kuda avhundusira. Usandivharira kuti munhu ndidotora neni chimuona mani. Muri kuti iko maini baba munini. Andina kwandoshanda maini. Mari yacho ndinoione pewo. Sendo aishanda. Saka muri kungoda kuti muri kuda kuti muri kuda kukamuta ini namundidi. Muri kundisho. Imai muri kundishora here baba mukuru. Baba mukuru muri kundishora here. Muri kundishora here. Muri kundishora here.